akudyiwe rinopisa muri yezimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe. Situation iri panapa ikai yakaoma and inova situation yakaomera munhu wese weopposition. Tiri kutaura kuti pfuma zvinhu zvakashandirwa navachamisa zvongosvika pakungonotorwa just like that nomumwe munhu wokuti hatozivikanwa kuti anga ari kupi, kungosvika nekutongonodyorera. Inini kana mwoyo wangu warwadza zveso. Kana uchiziva kuti uri munhu anofarira advocate Nelson Chamisa, like this video kuratidzira kuti hamusi kufara nezvinhu zvakaita sezvizvi, so that message inonyatsosvika kwairi kufanira kusvika nguva ichiripo kune vanhu vacho, pane zvimwe zvinhu zvatichataura panapa nemamwe masecrets atichazoonesana. That is kana muchinge muri ready. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Ndadzoka nemamwe ma-updates muri yeZimbabwe. Paita nyaya hombe panapa, advocate Nelson Chamisa vakatsarwa political party sekuziva kwese kwatiri kuzviita. Advocate Nelson Chamisa and his supporters party yakatsarwa nemumwe munhu. But chaitika panapa ndechekuti kune mari dzaakufanirwa kuchibuda dzinova mari dzekupedzisira ende dzinova mari dzaapadhuze yatiri kuti iyo last supper. Vashabangu vakange vatoroho chekuseri kupolitical party yavo, but iko zvinezvi pane zvinhu zvaakuitika kuti pari kudiwa the fight number 1 triple C vakanoinonhingina. Iko zvinezvi iri kudiwa kuti inge ichinobatsiridza kuti ichicontributa pakuitika kwezvinhu zve2030 kwanangwa ne2030 izvezvi. 2030 business ichange iri kunhingirikinwa munhingirikini imomo, iyange ichibatsiridzwa nevakomana vari vemuparliament vetriple C. That is number 1. But kuti vange vachizviita vanenge vachida pane one driver anodziya musoro, which is Chengezo Shabangu, wokuti hapana anenge achitotaura kuti vamunangagwa kana vati vada kusvika 2030 kana vanhu vachida munhu wokuti haasi opposition leader wokuti ano-opposa anything chinenge chichiitwa neZANU-PF navamunangagwa. Number 2, nyaya yemari yasvika paposition ndo yatauya panapo tionesani panapa iyi. Triple C's allocation of just above 2 million under the political parties financial act given under the 2026 budget looks set to be the last supper for the withering opposition. Treasury has allocated 162 million ZiG, which is 6,300,000 to the country's political parties. The ruling ZANU-PF will get double it over 4.1 million after grossing the highest number of seats, with the threshold of qualifying for this funding standing at 5%. Only ZANU-PF and Triple C qualify to get money from Treasury. ZANU-PF got 176 seats while Triple C managed 103 in the National Assembly. Government through Justice Minister Ziyambi announced the allocation through General Notice 1829 of 2025 in the Government Gazette. It is hereby notified in terms of Section 3.2 of the Political Parties Financial Act Chapter 2 that the total amount of money payable to political parties for the year beginning January 1, 2025 and ending December 31, 2025 is 682.5 million ZiG. The money shall be disbursed to political parties that qualify in terms of Section 3.3 of the Act. However, with Triple C currently mired in a deliberating factional battle with money, is most likely the last it will get before a new movement arises. Chengezo Shabangu, the controversial Secretary General, is widely viewed as the leader of the current Triple C outfit and will most likely to control the funding. However, for someone lacking much political capital, think that the payday will be last as leader of Triple C. Political analysis chakadaro added that Triple C is on the last legs. Saka panapa ticharamba tichikontinue because I don't want you people to sleep at the end of the day. Ticharamba tichingoningirikina. But nyaya hombe tinayo panapa muri yeZimbabwe ndeyekuti chatsvuka chikakwata chaita ready mari yekupedzisira yobuda. In fact kwangomirira kuti pangononingirikina, but the one who is in charge is Chengezo Shabangu, ndiye ari kutora mamiliyoni ekuTriple C. Ayo mamiliyoni aitarisira kuti mamiliyoni
advocate Nelson Chamisa ndo vaifanira kunge vari in charge of that, vachitora mari voizoziva kuti vachaita sei, because kuti pange pachinzi paitwa that election pakaitwa mainvestment, pakariskwa, pakashandiswa mari dzakawanda, dzimwe dzekuti up to nhasi hatitoziva kuti dzainyatsobva muhomwe mari, handiti mazviona. Saka kureva kuti Chamisa akashandisa maresources ake. Tine vamwe vanhu vatinotoziva ma-MP vekuti vaishandisa mari yacho yemuhomwe mavo futiwo, but havana kuzokwanisa kubenefita anything out of zvese zvakuitika. Muzhinji vakatorikolewa, but pakazongobuda mari panongokalkuletwa kuti election ranga rakamira sei parakapera, pozoti okay uyu akawana 103 seats, uyu akawana 170 something, bva vatopeta mutambo vakadaro, mari yabuda takushena this way, iwotorwa yakadai, iwotorwa yakadai. So ndo mamwe ema-benefits anga aripo aifana kuzotambirwa nevanhu vanga vashanda dikita ravo, but zvinhu hazvina kuzobuda mabudire iwoyo, hazvina kufamba mafambiro iwayo. Titone vamwe ma-MP vakaita sana Honorable Chagwiza, hapana chakambonobenefitwa up to now. Kutota kwandikuita nemi atori kuchitokisi akatogarira ikokoko kumirira mutongo wake kuti angironzi anga abudikirawo achida kufambira nyaya dzelast demonstration ya17 October yaidedzerwa namudhara Comrade Geza payapaya. Saka munhu wekuti panguva yeelection payapaya akangorikolewa from nowhere, and recall yake yakarohwa akabva angonzi takanganisa zita, paitika mistake. And then the other thing zvikanzi akazosangana navo vakamuti iwe uchiri mupana mudiki ungatowaste maresources ese ungazofa nemunzara chinchi. Pane ma-terms and conditions kana uchida tinonongozvigadzirisa kuti udzokere muparliament imomo, zvinhu zvaingotaurika zvakangowanda according to him ndo zvakabuda achitotudza panapa kwete somewhere else. It's something chekuti zvinhu zvakataurwa pano pachivhidhivhidhi cheCoolian TV. So it's something chekuti zvinondirwadza. Kune vanhu vakaita sana Prince Dubikos Banda wekuti akangoita MP for less than 10 minutes muparliament, achingopedza kuti sworn in vachinzi right, tine tsamba dzatatambira panapa, dzimwe dziri kubudikira pari kutaura kunzi pane vanhu vatodzingwa basa, ndobva vatanga kutodedzerwa masitawa, achitosumuka ari pakati pekushamisika, polisi ichitobudisa vanhu muparliament. That was the old video rimwe ramakaona rere pavainetsana vanhu vachiita zvinhu zvese zvaiitika zviya. Saka guys, ndo patave iko zvinezvi dikita rese kushingirira, vamwe vakadii, vamwe vakatofa in the process. Zvakazongonohajibwa zvikatorwa nevamwe. Nyaya yaChabangu haisisiri nyaya yekuti tingaswera tichitaura. Chandangoti ndingoya panapa muri yeZimbabwe nditaure nemi ndeyekuti zvinhu zveya zvatanga futi, mari yakuda kutorwa naChabangu, ndo zvakuda kuitika panapa. Chabangu atogadzirira, ende ndiye ari in charge. Akanga akabudiswa achinzi akwanise kunge ari in control, ari leader, because pane zvinhu zvaanga atadza mupati mavo, but iko zvinezvi takunopinda mugore idzva sezvizvi akabva aningirirwa nekoti zvikanzi ndiye ato in charge. Zvinhu zvese zvaitaurwa zvava zviri zvekupenga. And the other thing vekwaWatchmen vakati tichazogadzirisa tozonodai, but chokwadi chinongoramba chiri chokwadi muri yeZimbabwe kuti hatisisina imwe hope kuti mungatarisa kana kuti mungaita sei, and the way yavari kuita zvinhu zvavo havacharane opposition these guys. Pese panonzi parikolewa munhu hapana kana eni ningirikini nemusoro iri kuitika, vanotoya vachitotanga vari kuita majokes zvavo, and pakangonzi paitika recall kana kuti kwafa MP kwakangodedzerwa by election, ma-MP vari kungosvika vachingopedza vachingowina, ma-MP vari kubva nekuZANU-PF, because vanotosvika even pakukambena kwacho vanenge vane maresources ari kubva nekupati kwavo. Saka tiri kuti kudii, it's bad news to Advocate Nelson Chamisa kuti kuona dikita rako munhu rawakashandira richidyiwa richitorwa neumwe munhu. Ndo nyaya ndangoti ndiwe nayo panapa ndakakubatira mhuri yeZimbabwe patinotanga zuva ranhasi titange tichiziva zvinhu zviri kuitika paground. Coolian TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Coolian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Coolian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Coolian.